So ex Lumumba dropped a bombshell on Pokello and Scott Sekupanya. Hans Pokello is the most useless thing that has ever happened to ZANU-PF. On the other hand, Scott Kupans ndiye responsible for most of my drugs ari kupinda munomu. And zvinogara zvichitaurwa izvozvo kuti Scott naDzambarafuta vari 2 ndo vane madeals mahombe drugs. Hans Pokello is the most demonic phenomenon in ZANU-PF. She did chihure chese chamunoziva chingaitwe nemukadzi, and she was lucky enough kuzoroorwa nemwana wapresident as a second wife, and now she lives a luxurious life buying designer bags, European trips with friends, but she contributes absolutely nothing to ZANU-PF, and this is a fact. She doesn't mobilize anyone. She's not even registered as a voter herself. She simply extracts the wealth and display it to the world, exactly like Grace Mugabe, who also was flaunting wealth with his sons, which is quite opposite with the Mnangagwa sons. Ndofunga vana Mnangagwa, they don't really post anything on their social media platforms. They are very private. Leah West's first wife haumona achingoposta zvisina kana dzungu. Hatitoziva kuti social media platform yake like kuti anonzani pasocial media hatitombozvizive zvese izvozvo. New face of the old Mugabe style, Hans Pokello. She's the second wife who arrived when all the work was done. She's simply smiling for the camera, driving luxurious cars. She's the symbol of the new ZANU-PF, flaunting wealth. She's doing nothing wrong illegally, but symbolically she represents extraction of economy that fuels Zimbabweans anger. Ndofunga munonyatsozviona mega kuti Pokello akaenda kuholiday akaposta vanhu vanotaura kuti wedu mari yenyika yaenda yazodai so, but chekuita ndopasina. He is actually fueling our anger. Ndo zviri kuitika. Zvaingoitika nguva yaMugabe, vana vaMugabe vachifamba nemota vachidrive vachiita sei, but I feel like nguva yaMugabe iya vana vaMugabe were much better than what is happening na Pokello. Pokello ari kunyatsopedzera zvake vanhu vese. Anobva anyatsotaura kuti designer bag mari yakati, and she's always wearing my designer bag. Outfit ya Pokello chete kubvira kubag kuchi Pokello anogona kutongoita like anogona kungopfeka $5,000 kungonzi akapfeka $5,000 or more, 10,000, because my designer bag avanotenga kuSouth Africa mamwe acho anenge ari ma100 something thousand rands. How much is 100,000, which is above 5,000? Ndo anenge akabata Pokello. So zvinhu zvacho hameno zviri kuenda kupa. I feel like X ane my points on this one. Kuti she has actually replaced she has actually replaced Gucci Grace. Ndo waita kureplacer musikana uyu. Hameno regai tione kuti zvichasvika kupi, but anyway, regai tione kuti vanocontribute anything here to the economy, and ZANU-PF yacho hatorina basa nayo, angori nebasa nemari yekuZANU-PF Pokello. She's actually doing nothing. Hanzi, she's not even a registered voter. She doesn't do anything kuZANU-PF chinounza more votes or anything. Regai tivasiye vadye mari yacho, ndo zvavanenge vachiagreeya ikoko. Regai azovengwa sometimes naamwene vake kumba ikokoko naatezvara vake. Regai vazomuvenga inyaya iyoyi yekuti anenge achivaexposa on the internet. Vanhu vese anofana kudya vachipukuta muromo, but iye haaite izvozvo zvokudya achipukuta muromo. It's not possible to her. It's something that she doesn't want, because she is Pokello at the end of the day. You should see her doing what Pokello does the best. Let me know in the comment section what are your thoughts. If you are not subscribed, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Tea or coffee? Comment in the comment section below which one is your favorite.